mwana munamba 9 ndemo. Mwanangu ndo munamba 9. Ndimo matosvika. Munonzi muRoyal Prophet. Ndimo hamuna kumborasika. Akubatsira ini. Zviri basa nemadhiresa. Ndo munoitwa izvi? Izvi nemadhiresa fashion ese amunoda kuenda madhina chato. Size yangu ndeiwana. Size yenyu munoiwana, tinoita size yenyu matela made. Iwe mwanangu made. Tinoita hanyatso kufitai. Izvi hamuchada bai. Hamuchazvidaka? Aiwa munochena. Ndakutonyara mwanangu. Munochena mafariro ripi? Yo. Ko icho chiri kuti nyinganyinga ichi. Izvi tinazvo futi izvi. Yo. Munochena. Tine color iyi orange. Mwanangu. Burnt orange. Mochena. Ndoshokuya ndikunyatsotsvaga chai. Nditaurire Loreni. Naiwe ndiwakaitira Loreni. Ranga akapfeka kwamaititi. Yo. Bata. Kwai, akaita diri. Ese. Miranda Loreni futi. Mira nimbona rero. Neti inenge ndiyo kala yenyu kai. Inenge yamunofarira. Aiwa kandinenda kapinda. Asi chinzwaka? Ini handizoda migubhuruka kuti bhuruka. Munoda inosvika pano. Ndadaka kunyatsoita sajidhi. Kamini here jidhi. Ndokutsaira munoda. Munofarira kuti risvike pano. Unoona kuti chii? Ndakarunzwa runyereko. Zvikanzi mukangoenda panamba 9. Munaningirikini inonzi chii namba yakuzvi? Munamba 9 paRoyal Closets 1675 Avenue na 7. Nyatsoteedzera. Namba 1675 Avenue and 7th. Mushop namba 9. Zvikanzi mukaenda ipapo. Pane maoresa ndikati aiwa. Nokuti girezi raro leni riyaka. Ndakaita naro 9. Vamwe vachiti rakabva kunze kwenyika. Vamwe vachiti aiwa. Tinogadzira from scratch. Nice mwanangu. Ndafara mami. Nice bolato. Inonzi nice bolato iyi mwanangu. Sure here mami. Saka utaroti. Unotosonera muno? Muno. Zvese tinotoitira muno. Zvese toitira muno. Yeah, this is nice. Wonderful. Saka chinzwa kamwanangu. Chinditora hangu measurements kaka. Alright. Saka ndiye tape measure. Uya unditore. Tora.